Yao yao Kana nini dao yao Mr. Tap It Up ngoma inapita huku kubasa kwangu marindi chipanda nyangwe pazimba irikarachise pakufupanda life yangu ngaishaine kunge franda ndaramba kuchema nyarara zvako olinda loda ukita manager anenge panda vatipe tiri makafa muchapa kutenda musanyepere tsotso ihard work plus tarenda ndini here zvangu pa number 1 ndakutrenda yatova hot case vavura hot case yatova hot case vavura hot case yatova hot case vavura hot case vinzi manyu vari kubata ngoma rap case yatova hot case vavura hot case itai hot case vavura hot case yatova hot case vavura hot case ndaura ya danzi ona ikasket turubata panona kachava bata vanzwa bata ngavamuke vakavata volumboere boys aiwa vinzi amakutura kunge tata siya zvokuita wombotsvaga pane kamfoti woteerera zvandiri kutaura ndiri kuti kabum gore rino novabata panonaka akona kuzorunga mukaka vakandimaka asi ndini ndine bhora ndosaka vakuongorora andovatosora vachatonditonyora manhamba ndibhomire kumanyora yatova hot case vavura hot case yatova hot case vavura hot case yatova hot case vavura hot case vinzi manyu vari kubata ngoma rap case yatova hot case vavura hot case itai hot case vavura hot case yatova hot case vavura hot case ndaura ya danzi ona ikasket ini nechipatani chipatani chinyowa nichakonzeresa kuita kunge fandani akore rino tiri kubudira kulandani maikani nerishaini news lokani enzimani vari kupisa moto tiri kuwaina hoto euya nemahiti moto uyekutye yendapakira poto yatova hot case vavura hot case yatova hot case vavura hot case yatova hot case vavura hot case vinzi manyu vari kubata ngoma rap case yatova hot case vavura hot case itai hot case vavura hot case yatova hot case vavura hot case ndaura ya danzi ona ikasket huku kubasa kwangu marindi chipanda nyangwe pazimba irikarachise pakufupanda life yangu ngaishaine kunge franda ndaramba kuchema nyarara zvako olinda loda ukita manager anenge panda vatipe tiri makafa muchapa kutenda musanyepere tsotso ihard work plus tarenda ndini here zvangu pa number 1 ndakutrenda hot case Volumboere hot case King John hot case hot case Volumboere hot case But still